Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Calaz achinyomba pashinjavha panganaye by birth mushure mekunge panganaye anga achidedzera kuti Calaz ari kutadza kubura maiti. Saka Calaz aenda paFacebook anonyora kuti chatunga hauchatiudzi kuti mbrofet ndi homeboy vako maitotamba mese chikweshe nezvima video games areas.Munhu akakuisa makeup Mwari ave naye achireva pashinjavha panganaye. Ipapo Calaz akanda video, pane video panganaye kudhara kwake achitaura achidedzera kuti iye anogara padhuze navamugabe. Saka ndozvachisekwa naCalaz kuti komanje chatunga iwe hauchatiudzi kuti wakakura uchitamba napanganaye, of which vazukuru vambuya naye ndavafa nokuseka vakadedzera kuti aiwa chimudhara ichi chimufesi ichi chinonzi panganaye, chimufesi ichi chimbrofet chedu chenhema chinotaura nhema tuma chine nhema, chatokanganwa kuti chainyepera vanhu because pavidhio chaitodedza chaitotaura chiri serious, chakamaka maserious wena chichidedzera kuti chinogara padhuze napresident vamugabe. Saka ndizi guys kuti munoti kudini hazvo, asi Calaz aita atuka vanhu vaviri nenguva imwe chete. Inonzi pachirungu killing one bird with two stones, because anga achinyomba chatunga akanyomba napanganaye. Saka ndizi guys kuti munoti kudini hazvo. Anzani mubanditi wedu is not happy nezvataurwa napashinjavha. Saka apindurawo naye achienda kudiva achidedzera kuti nemunhu akakuisa makeup Mwari ave newe, makeup yako yama1 mahwambi murambi. So guys, thank you so much. Ndonyaya ngatauya nayo tisikokuupdate kuti Calaz azopindura zvataurwa napashinjavha muprofita wedu wenhema anonyepa, because pavidhio pachona ari kunyepa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.